Chisa baba chisa. Chamisa waye. MDCA Alliance waye. Pamusoro utungamiri hwese huri pano. Pamusoro His Excellency Mr. President Advocate Nelson Chamisa. Nyika rino rose tinoti pamusoro kwamuri. Basa rangu pano nhasi ibasa duku chaizvo. Ndere nyaya yekuti ndizivise nyika navatsigiri vedu vese vari kumativi mana ese eZimbabwe navavo vari kudiaspora kuti musangano wenyu wakasimba uye wakabatana zvikuru. Mungashikidzirwa nokuvhunduka nezviri kuita hurumende yaMnangagwa kuti tibvutire chinhu ichi, asi ndoda kuudzai kuti Mnangagwa navanhu vake vangabvuta zvinhu zvose, but they will never appropriate the struggle away from you, the people of Zimbabwe. Struggle yatinayo iyi haisi struggle yavachamisa vabiti vasikala kana kuti MDCA Alliance. Struggle yevana veZimbabwe. So haibiki, chinobika ndechekuti chinhu chendenge ndinacho mumba, asi the struggle will never be stolen. So let me reassure you that Mnangagwa can steal even our underwears, but we will never allow him to steal the struggle from us. We are determined to continue fighting him until we have liberated this country. Our message is very clear. I know you, the people of Zimbabwe, are crying for action. We, your leadership, we are here today to reassure you that it is coming. We are organizing ourselves. We are galvanizing you. We are calling upon yourselves to keep your ears open on the day when the clarion call to liberate ourselves is going to be made. Action is going to come. This is not something that Mnangagwa can stop, but we need to plan ourselves first. We are well planned. We are now well organized. Toyoko Mnangagwa, your time is up. I thank you, the people of Zimbabwe.